Azviperi mushe muri yeZimbabwe inoda kuti ZimI yoexposa aiwa vana Simba Chikanza pamwechete nana Trust Ndlovu vaiva vaitaura mashoko ekuti aiwa tirisanga tiripo paground. Mashoko ari kachipublicizwa nana Oppah Muchinguri ndenhema achiti aiwa maZimbabweans akarambidzwa kupetitiona kunyika yeZambia yaingova scandal yaPardon Gambakwe uye ano yachidismisa mashoko ekuti aiwa SADC is now okay with the ED Mnangagwa. Zambi na mashoko anobuda kunyora muzara asindobva subscribe or like kuti on the bell icon. So muri kuona vanoposta a picture aiwa mukaenda paendo pavo vanotoita a live video vachazoti ku explaina zvakaitika. Tinoona kuti vanobva vaposta nhau dzavanonyora vachiti SADC fireworks over Mnangagwa is Oppah Muchinguri lies that ED is now okay with Zambia. Vanobva vanyora vachiti eyewitnesses at the scene as well as the defense minister's own words confirm that the standoff by the regional board members against Mnangagwa continues. The statement mirrors one Mnangagwa made at the previous summit attended by Trust Ndlovu, indicating propaganda with no factual basis. The footage clearly shows many people present at the demonstration. Contrary to the reports made by several bloggers that the SADC group is endorsed ED Mnangagwa or that there was no demonstration in Lusaka yesterday, the truth is that the standoff against Mnangagwa continues. Domashoko vanenge vachitaura panapa vachisimisa vachiti aiwa nhau iyi haina kumbotsvetwa pasi, haina kana kumboiswa kana pasi pekapeti, but it is to be placed on the table. Inyasiko pene nguru vanoda kuti even Hichilema akataura kati aiwa the CM report is still authentic. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro penhau ibvina comment section medu musangana kusubscribe kulike chinotina on the bell icon.